nanhasi uchingori muno. Asi mama akati Makuseni mundodiridza gadheni. Ezvindadodiridza uko ndakutopedza kudiridza uchingori muno mawangogara muno. Handetodiridza gadheni apa. Ndisiyirei mwana wangu please. Ati mama makutaura zviri pachena zuro kuti tese todiridza gadheni Makuseni, asi nhasi makumusaidhira futi. Uchazokurwadza kuenda kundodiridza gadheni nekuti munin'ina wako hapo. Ndozvakurwadza chete izvozvo. Uye nyaya yako yekutaura neni wakapfeka rweheti rwako. One day uchachiona. Kuna munhu unodiridza gadheni. Waona gadheni iyo yapera. Akuinda kwacho mama. Oh my god. Mbori kunakidzwa neiko pafoni pako ipapapo? Ndiri kumboona angu chanel yakanzi BBN TV paYouTube. Uya anongoita zvemakuhwa uya. Sekuziva kwako mai vako havafariri makuhwa. Dai tomboita nemakomedi. Yaitonakidza chanel yacho. Ndiri kutofunga kuunsubscribe. Mama. Zvemakuhwa izvi. Haiti makuhwa chete mama. Akuita nemakomedi. Sandudza. Akiita makomedi. Kana zvadaro zvakunakidza manje. Nemamotivational speech. Saka mama munongochuza chamoda kana muchida makuhwa sezvo mati makuhwa mumafariri. Vamwe vanodawo kuona zvemakuhwa izvozvo, vamwe vanofarirawo makomedi, vamwe vanofarira mamotivational speech. Sei munofarira makomedi? Ndikutoona rimwe komedi rakatobva kuita mai manje iri. Rega ndigotopedza kusona uko ndigototengawo data nditoonawo makomedi ake. Kana zvadaro zvakunakidza. Ngori nyaya kuti hamuna data, tengai data mama. Anza ndiye BBN TV handiti?